tikade kuziva pamusoro pemurume akabayiwa akaonekwa nani kuti abayiwa akaonekwa usiku ihwohwo here kuti akazoonekwa kuseni akazooneka kuseni. Tiri kusangana zvakare pano paDestiny TV pachirongwa The Village. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Kana musati maita subscribe tinokukurudzirai kuti muite subscribe. MuZimbabwe muno masvondo apfuura, mwedzi dzapfuura idzi pakataurwa zvakanyanya nyaya yekuurayiwa kwevanhu kuGuruve. Asi mweya iwowo unenge uri kuramba uchiyambukira kunzvimbo zhinji nekuti kuno kuChegutu mazuva maviri apfuura. Mumwe murume anonzi Ano uyo anonzi aiita zvemushikashika, ailodha pamushikashika, akabayiwa nebanga, akafira pano pamashops panonzi paGatsi. Tanga tiri pano ndidzo ngoma dziri pamaketi zita ndi messenger yoboombox amusima kunyanye chandinokumbira kuchengetedzwa kwedu kwevana vemuChegutu. Vanhu vacho havachatye ropa vari kurayo. Tinoda freedom, yeah, tinoda free. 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 Vakomana vacho vari kuraya ngekorera, takurarama senge maforena. Chero tora vanokurovera, ini ndine chichemo kumapurisa. Vamwe vacho mukuvaziya, asi imi mukuvasiya. Kuti nditaure zvinototyisa, ndini ndogona kumuka ndakavigwa. Ningitendo zati ningiti anodai so, but kuti mutaure mangwana anokufunga buda. Sato tozotya manje titaure ndi ningi anodai so. Bozi mangwana anenga kunangana neni, kuti ndiwo kwandita ndidai so. Sateta kutya. Freedom, yeah, tinoda free. Chandinokumbira kuchengetedzwa kwedu kwevana vemuChegutu. Vanhu vacho havachatye ropa vari kuraya ngehuku. Fanike pari paGatsi panetsa, Western vanhu yapedza. Gadzema tichareva, zuva nezuva ingori mena. Tinoda freedom, yeah, tinoda free. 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 Tataura nevagari vemuno muChegutu avo vati kufa kwevanhu muno muChegutu kwanyanya uye kuti vanhu vari kuramba vachibatwa pavanenge vachifamba. Zvinova zvinhu zvaakutotyisa kuti vanhu vafambe vachibva kumabasa nekuti kunyange vakangotenderera pamashops vari kubva vabatwa.